Sometimes tenge tichiti maSouth Africans afarire maZimbabwean, asi pamwe pacho isu maZimbabweans vacho tisu tinozvikonzera kuti tinge tisingafarirwe, nekuti mhosva zhinji tisu tinodzipara kana taenda kunyika dzevamwe tozopedzisira takuti aiwa havatide, asi nyaya inoita kuti tisafarirwe ndevamwe vedu vanenge vachiita zvakaipa zvinokonzera kuti timakwetese. So muri Zimbabwe ndinoti kana kari kekutanga kusvika panapa, ingobayo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates atinokupai pano zuva nezuva. So nyaya ndadzoka nayo nhasi inyaya yaitika iyo kuJohannesburg, apo varume vari kunzi ivo maZimbabwean nationalities vawanikwa ivo vachiba tambo dzemagetsi, macables emagetsi ayaya anenge ari pasi. Varume ava vabatwa vachiba ivo tambo idzi dzinonzi idzo dzinodhura kwazvo. So muri Zimbabwe muchingonomega tisu tinozvidzingisa tega. Tikatarisa nawo muSouth African muri kunetsa nyaya yevanhu vari kunzi vasina mapassport, vasina zvakakwana vari muSouth Africa, vari kudhipotwa kuti vadzoke kuZimbabwe, asi ndo paunoona vamwe vachivhura hombe like this. Muri Zimbabwe kana uchiziva kuti unoita zvakaipa, chimbomirawo ka zvinhu zvimbodzikama, pane kuti now pari kupisa pacho waakutovhura hombe. So muri Zimbabwe ndo nyaya yatanga tinayo muzuva ranhasi, nyaya yevarume vari kunzi ivo vabatwa muJohannesburg, South Africa, vachiba ivo tambo dzemagetsi. Ngatisangane mucomment section tichimbozeya hunhu hwedu sevanhu, sedungamunhu, kuti kana taenda kune nyika dziri kure, kune nyika dzisiri dzedu, tivo tinobehave well, chimbavha chitsotsi chiite chishoma.